Shonyadza shoni mangagwa dzakuita dzichibuda manje shoni ari kunzi he's an alcoholic who depends on alcohol to function and he has collapsed twice. Let me just read my tweets acho ari panapa. Hanzi number 1, Collins is battling drug addiction, specifically opioids. Then number 2, Sean is battling alcohol dependence. He has collapsed twice at work because of this. Murukunzwa kuti kana astori na doro haakwanise kufunctiona iko kuchishoja kwacho ikokoko hanzi akatombodona kaviri. Collins futi akambonzi akadona kauyo just like I think 2 weeks ago also painzi akacollapse apa zvaakunzi Sean futi haakwanise kurarama astori na doro. And then yimwewo futi tweet iri kuti one has an opioid addiction and the other is an alcohol dependence disorder. It's a mess. Murikuona kanyaya dzacho kuti Shona haasi mutsvene anenge achingonzi shoni chichi aiwanzi mukomana he cannot function kana asina doro. Ini ndinoti dai vawedzera dosage ngavawedzere dosage yezvavanoshandisa zvacho izvozvo ko zvine basa rei hama dzedu vane basa rei vambori nebasa reiko ngavawedzere dosage kana zvitobvira ndo vari kupiwa kama responsibility mahombe ekubata nyika ivava ndo vanenge vachipiwa matende ekunzi iwe gadzira mbare yese iwe ndo uri kuarmy uko uchazodai so ikoko uchachengeta baba wako kuarmy uchaona kuti baba wako ari safe but munhu wacho yanenge akatorowa zvake nemakulayo zvimwe zvacho ndopaunonyatsoona kuti nyika inoika yakadhakwa nemunhu wacho vese vari kulidha vacho vakatodhakwa zvavo kudhara. Baba wacho handi baba wacho ndoekumbofumurwa naFelicitas doro riya ramariziva. Not forgetting gore rino rimene muchiri kuremember here kuti baba vakaita kubata doro kudai pakanzi pakavhurwa something man pane chakavhurwa vakaita kufara vakanovhura it was a what yakavhurwa idoro yaya what was it was ndikukanganwa but I remember so well baba wacho achikumbira doro kakawanda zvikanzi ndisire varipo padoro vachivhura ndikati baba vashuwa kuda kwacho doro kwakaoma vagara zvavo doro nderavo saka toti like father like son so ndo zvingori kumba kwavo izvozvo nyika yacho inozoita soba sei vene vayo vasiri soba vari kuilidha vari kuti nyika inovakwa nevene vayo vene vacho vakadhakwa chii chinoitwa nevanhu vanenge vakadhakwa what would they do chiri nyatsori important chaizvo saka nyika yacho inotongooneka kuti yakadhakwa because vanhu vacho vanenge vachitongoilidhawo vacho vanenge vakadhakwa. Dosage dai vawedzera zvavo dosage ndo zvatiri kutongotaura vanhu vari kungotaura kuti it's not about chinonetsa ndechekuti zvinhu zvinofambirana maaddictions aya anofambirana nezvimwe zvinhu one ari kufambirana nekutsvaga kwavo kwavari kuita mayellow bone aya it's not everyone who is in but ukazosvika kuaddiction manje you cannot munhu ane problem yemaaddictions it's so easy for that person kuti zvinhu zvacho zvipile up zvinhu zvinotoita pile up so from this to that unopedzisira wakuva mahure wako kuba wako zvese zvinenge wakutongo you are now battling with every addiction because wangotanga nekaaddiction kamwe watadza kucontroller you are now moving on to the next ukutadza kuzvicontroller kusvika wane several addictions aya ndo atiri kungokwanisa kungonzi ari kuonekwa wati moyo vamwe zvimwe zvisiri kuonekwa vane addiction yemayellow bobobo kafuti mayellow bone anawo maaddiction ekutora iyo makarada. So I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyai E. Was not a subscriber, please make sure that you're subscribed and see you in my next video.